Also live on Facebook. You can join the conversation there and watch us live. Share with someone. As you always know, he drops some nuggets all the time. Today we're looking at the value of man, Kukosha, kwemunhu. Evangelist Trymore. Thank you so much. Good morning, Vicky, and good morning, Zimbabwe. Tinotenda Mwari nenyasha. Atikuna majerinas. Regained namati titopinda mshoko. Father, we thank you for such a lovely morning. Thank you for blessing us. Thank you, Lord, for opportunities coming our way. Majita Mwari nenyasha nemikana nefeva pamsoro pemuri nekurarama mstara Jesu. Amen. Amen. Kukosha kwemunhu, the value of men. Famba inaro Evangelist. Thank you so much. Regained explainer kuita kwa Mwari kana atirelata nevanhu. Mwari unoshanda nevanhu on the ground. Zvikuru sei utungamiriri unenge uri panzvimbo. Mukaona Mwari paanozvintroduce that I'm the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob, which means ari kuti ndine vanhu vatinorilata nawo on the ground. So there are times ekuti iwo haufariri Abraham, but Mwari wacho kana atofarira Abraham hauna choice, because kunamata kuda zvinodiwa naMwari kwete kuda zvaunoda. So there are times ekuti pamwe pacho zvinotirwadze hazvo kuti Mwari vanogona kuda munhu watisingade, but nokuti Mwari vamuda saka chinotonzi kunamata kuda zvinodiwa naMwari. So the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob. Uchivatarisa vanhu ivava vanhu vaitofamba panyika, vanhu vane flesh, vanhu vaita maera nemamistakes akawanda muupenyu. But kana Mwari vasarudza munhu vane zvikonzero sometimes zvatisingagone kunzwisisa nekuda kwenyasha dzavakaisa pamunhu wavo. But I want to read the scripture inogona kuti guide that John chapter 9, a very short text, John chapter 9 from verse 6. Then he spit on the ground and made mud with saliva and spread the mud over the blind man's eyes. He told him, go and wash in the pool of Siloam. Siloam means sent. So the man went and washed and came back seeing. Munhu akaberekwa riri bofu ndokubva asangana naJesu anoporesa mapofu. But on this incident, Jesu haana kutaura a word, but ane action yaakaita. Wakapfira mate pasi, wakakanya ivhu, wakaisa kumeso kwake, akamuti enda unogeza kurwizi Siloam. Pandaverenga Bible rangu radudzira kuti Siloam zvinoreva kuti kutumwa kana kuti to be sent. In other words, Jesu ari kuti ndasangana newe, ndine zvandaita pauri, but already ndine wandakatuma concerning your blindness. I know vazhinji vanoti aiwa inina Mwari wangu chete, handina kana basa nemunhu nekuzodii. But the truth of the matter is, pane vanhu vanenge vakapiwa nyasha. Kune zvinhu zvatiri kutsvaka kuti Mwari vatiitire ka zvisiri kuzoitwa kubva kudenga, but zvakaitwa nedenga zviri already panyika zvatinofanira kurileta nazvo kuti zvitiitire zvakanaka. Samuchiona Mwari pavanoti it is not good for a man to be alone. Zvairehwa Adamu, zvairehwa inini, zvairehwa iwewe. Kureva kuti to be lonely usina vanhu vanosapota vision, vanosapota destiny yako, vanomira newe, vanoita zvinhu muupenyu. Hakuna zvimwe zvinhu muupenyu haugone kuzviachieva because you lack people in your life. Munhu ari so valuable to an extent yekuti Mwari vafunga kuponesa nyika. God became man. John 1:1. And the word of God became flesh and dwelt among us. Ndi Jesu akauya panyika. He was the word. Kuda kuti Mwari vafunga kuponesa munhu, vakabva vatovawo munhu wacho. And vachida kutiponesa vakatarisa panyika, vakashanda na Virgin Mary, Mandara Maria. Zvoreva kuti pamwe pacho Mwari vanotoshanda nemunhu as an answer kulife yemunhu. Saka dzimwe nguva vanhu vanoti aiwa yekunamata unogona kuzvinamatira uri pako wega. Aiwa uri pako wega unamate, uri pako wega unoita munamato. Kunamata kuita, ende kuita unoita musociety. Kana Bible richiti ipa haisi nyaya yekuzvipa unenge wakutopawo. Kana ichiti vane moyo murefu hauzviitire wewe unenge wakuitira vamwe. Saka kunamata kunoinvolve vanhu. Munamato is chinhu chiri personal. Saka vazhinji vanoti nina handina basa nemunhu ndozvinamatira ndega, kutadza kutsanangura havo shona. Havanamate vega, vanoita munamato vega. Nokuti kunamata kunoincluda vanhu. Mwari vanoti haugone kuda munhu kana haugone kuda Mwari kana wakavenga munhu. Which means Mwari vanoda kudiwa through men, through what you do to others in life. Saka munhu haazviite kuti anamate ega, munhu anoita munamato ega, but kunamata you involve people. Saka panapa Jesu aporesa murume bofu, but murume uyu aporeswa in an indirect way. Atumwa audza kunzi enda unogeza kurwizi Siloam. Nzizi dzakawanda, ende murume uyu aiswa mavhu kumeso, aigona kutsvaga mvura iri close kana kushedzera vanhu kuti ndipewo pane ndiradzewo pane tepi yemvura, ndipewo mvura mudhishi. But Jesu akamenshena the river by the name, which means haisi yese mvura yaipedza blindness yemurume uyu. Meaning tine vanhu vakatumwa naMwari in different areas
lamwe vakatumwa concerning marriages, vamwe vakatumwa concerning salvation, maevangelists vamwe vakatumwa in different areas, vamwe they are ministers of healing, vane grace dzekuporesa vanhu. Saka uchaona kuti nyaya yako ukasaziva akatumirwa maissues ako, life yako inogona kusashanduka. Yet panyika pane vanhu vakatumwa naMwari uye Mwari wacho ariko. Kana vanhu vachiti Jesus is my last bus stop, it's half truth. Nekuda kwakuti complete truth pana John 9 apa iri kuti Jesu aona bofu akariudza kwekuenda. Kuna Jesu akarifeya munhu iye ariye Jesu wamasimba ose, meaning Mwari vakadelegata dzimwe nyasha dzawo dzekuti vakadzidurura muvanhu zvokuti ukasaenda kuna Siloam, this river is a shadow picture yemunhu akatumwa, nokuti Siloam zvinoreva kuti kutumwa. Kudati kune vanhu vakatumirwa nyaya dzako. Saka challenge iripo ndeyekuti vanhu vanoita mistakes, vanhu vanosangana nezvinhu zvakawanda muupenyu nokuti vanhu. Saka at the end ndo zvinoita kuti vanhu vatayo ndozvinamatira handabasa nemunhu, vanhu vacho matsotsi vakazodii. Mapurisa kana ukabirwa nemupurisa nhasi, government haivhari chipurisa kuti chipurisa achishande because mapurisa abira vanhu. Mupurisa abira vanhu ndiye anodzingwa basa. So which means the system iri valid kugovernment yekuti tive nepolice force nekuda kwekuti zvine zvainoshandira zvakanaka despite kuti mupurisa ava corrupt. So in the things of the kingdom of God tine vaprofita, tine vavhangeri, but nokuda kwekuti vanhu vane nyaya dzavo. But chinzwa manje, character yemunhu negift yemunhu zvinhu two zviri separate. Saka makaona kuti Mark chapter 16 verse 7 Jesu anotaura nemukadzi kuguva kuti enda munotaurira vadzidzi vangu tinosangana Galirea uye naPeter. Peter was one of the disciples. Haifanirwa kuti tell my disciples tosangana kuGalirea ozoti including Peter kana kuti and Peter. Why? Nekuda kwekuti kana Peter ari part of the disciples aifanira kuti taurira vadzidzi vangu tisangane Galirea, but say Jesu ari kuti and Peter, sei ari kuti uye naPeter. Anoziva kuti Peter akandiramba katatu. Record yakatotenderera masekos enyika yekuti Peter hasi very strong, akaramba ishe katatu. Saka dzimwe nguva Jesu unotonzisa kuti saka pamwe Peter avachamuda, avachamutrusta, vakumutora sedera semunhu akanotya. Saka maybe akatodzingwa chechi, akabviswa musystem. Saka paari kuti including Peter ari kuti imi mune maeras enyu sevanhu, but ini saMwari ndine mwoyo murefu uye vanhu vangu ndinovada nezvikonzero zvamunogona kutadza kunzwisisa kuti Mwari vanodirei munhu. So including Peter kana kuti and Peter, that is statement yekuti Peter ane era yaakaita, but is still part of the team, is still Mwari vachiri kumuda kwaari kusangana nevamwe na Kristu anofanira kunge aripo. So nhau yekunamata inoinclude vanhu. Mwari unoshanda nevanhu, Mwari unotuma vanhu. Mukaona Jesu auya panyika, chakaita kuti azoti mweya washe uri pamusoro pangu, angaenda kunobhabhatidzwa naJohani. Johani munhu akaberekwa naElizabeth naZakaria, but Johani anoti kana abhabhatidza Jesu denga rinovhurika, mweya mutsvene ouya pamusoro paJesu. So there are people in life who stand as an answer to open heaven concerning your life. Kune vanhu muupenyu hwako vakaiswa naMwari for some things to open in your life. You need to interact or to associate with such people. Ungangodaro uchiti aiwa John wacho akazodai. Vanhu vane nyaya nokuti vanhu asina nyaya ndiMwari. So kana Mwari ashanda nevanhu uye vanhu vaine nyaya dzavo. Moses chikamutadzisa kupinda Canaan, akanzi taura nedombo paMeriba, vanhu vanwe mvura. First time akarova dombo, vanhu vakanwa mvura. Second time Mwari ndokubva vachinja formula vakati taura nedombo, iye ndokurova, mvura ndokubva yabuda. Yet mistake error. Sei mvura ichibuda iri error, iri mistake. Moses is anointed by God, number one. Number two, Mwari vane rudo nenyasha neupenyu vanhu vane nyota vakawanda mamillions emaIsrael. So there are times yekuti things will happen kwete nekuda kwepoor character kana kusateerera kwemunhu, but nekuti is a vessel being used by God for the sake of others. Saka chinoitika ndechekuti vanhu vanotadza kunzwisisa. Munoziva David ari kumakwai akarwa neshumba, akarwa nebere. Shumba yanga isingainge David, shumba yanga isingainge mapere anga isingainge David, ainga makwai. Saka David aishanda as defense kumakwai. Saka uchaona kuti kazhinji panoita hondo pachiatakwa a man of God, a woman of God, hapasi kuatakwa munhu wacho, paroda kuatakwa those who are supposed to receive the grace of the blessing in that man. Saka uchaona kuti uchaudzwa kuipa kwemunhu otadza kunzwisisa kuti koreti kana ataurwa kunzi itsotsi akazodii haasiri yeSiloam here, nokuti river Siloam haingoporesa mapofu ese. Pane ari designed kuti akaenda ikoko anonopora. Pakaenda munhu akaremara gumba anodzoka akaremara, but anogona kufambisa vhangeri kuti rwizi haruna power, haruna nyasha, yet really designed kudhila neupofu hwemumwe munhu. Saka pane ropafadzo yako, usabviswe nevanhu nekuda kuti vanotaura zvakaipa pamusoro pemunhu. Chokwadi ndechekuti Mwari unoshanda nevanhu. Ukaenda kubhengi wochida mazimari akawanda, bank teller zvichida ndotambira mari shoma kudarika mari yauri kuti akupe, but unotrusta kuti ari kundipa iri within the banking system, haasi kundipa iri musalary kana mupocket make. So the things yekuti Mwari unogona kushanda neni at my level yekuti ukanditarisa I'm lesser in many things muupenyu hwako, but nekuda kwekuti I'm in the system
of the heavens. I carry the grace. Yekuti sawa chona unoona kutonamatirwa nemunhu asina imba ukava nemba. But kunogona kuyadzidziswa yekuti aiwa kana patsa asina chakati, how can you believe? Asina marriage anokunamatira isei kuroma mafata ariko ana vakadzi kuroma. But vanoparidzirwa nafata asina mukadzi. So there are things yekuti kungojaja kwevanhu kuri on the ground, but the truth of the matter chinonzi grace kana anointing chakaiswa pana Abraham. Abraham atoenda kuEgypt maita nzara nzvimbo yaanga ari. Akanamatira mambo nemukadzi wake. Zvanzi vakagona kuva nevana. Yet by that time Abraham akaenda kuEgypt anga asati ane mwana. Anga achine challenge naSarah mumarriage yake. So there are times yekuti Mwari unogona kukushandisa as a tool, as a vessel. But vanhu vakashaiwa maonero emweya. Elisha paakaenda kumukadzi weZarepati achinoti bika ndidye flour haipere. Munoziva here kuti anga abva kuCheriton Brook pachitubu changa chapwa mvura. Zvake zvatooma as a prophet, mvura hapasisina chitubu chapwa. But ane assignment yekunoudza mumwe kuti zvako zvinowanda. So there are times yekuti zvinhu zviri spiritual zvinotoda spiritual understanding. Because ukazvianalyze naturally unogona kujaja ukatoshayiwa ropafadzo, ukashayiwa blessing muupenyu nekuda kwekuti une zvaunonongedzera nekuona pamunhu. But munhu anokosha. Mwari haanyari kuzviti Mwari waAbhurahamu. Nyangwe Abraham achinzi akapinda munyika yakanyepa kuti hanzvadzi yangu, Mwari haana kuti apa wazonyepa saka tichafamba tese. Is the God of Abraham despite mashortcomings yaAbraham and everything. Why? Nekuda kwekuti Mwari vakazvidurura panyika zvinhu izvozvo kuti zvigone kutibatsira tigone kurelatawo nevanhu, nekuda kuti hapana pauchaona Mwari direct, hapana pauchaitira Mwari, but uchaitira munhu. Cornelio, minamato yako nezvipo zvasvika. Munamato unoenda direct kudenga, zvipo hazviende kudenga, zvinoenda kuvanhu. But denga rinorecognize kuti zvasvika, which means kune zvaunoendesa kuna Mwari but usingaendese kuna Mwari direct, uchiendesa kuvanhu. So kune dzimwe nyasha neimwe favor inogona kuonekwa naMwari waitira munhu usina kuitira Mwari, nekuda kwekuti munhu akatakura zvinoonekwa nedenga kuti ukangominister kune umwe munhu you have ministered unto the Lord. Saka zviriko ndezvekuti maoffices aya anoabuswa. Ine handizvirambi maoffices edu echifundisi, echivhangeri, echiprofeti anoabuswa nekuda kwekuti munhu unogona kuita poor character, unogona kuita a challenge ari munhu waMwari. So at the end vanhu vati akuzvinamatira tega kwazara matsotsi nekudii. I always tell people kuti ukangoona wakuziva kuti apa pana fake pastor, make sure kuti une knowledge yekuziva the original one, because fake money haipinde mucirculation kana kusina original. Matsotsi anotoda kugadzira 500 US yakabatana. Chinoita kuti vanhu vanenoke kuigadzira kana kuti vetenga havadi inyaya yekuti hakuna original yacho. Fake inotanga yatotora formula kubva kuoriginal. So ukangoona fake yamucirculation, original iriko. Saka tikaswera takuti kune vaprofita venhema, kuna kuti vechokwadi varipo. Saka ukashayiwa kuziva wechokwadi, uchiziva chete wenhema, kuna kuti wane attack mulife mako. Because blessing neropafadzo yaMwari yakadururwa muvanhu vake, ukagona kuinteracta, ukagona kushanda nawo nekuita zvinhu nawo panyika. Jesu achitoya panyika haana kuberekwa naJoseph, but aitogara kumba kwaJoseph. There was a reason, it is spiritual, and I explain. Jesu destiny yake ndeyekuenda pamuchinjikwa pazvipikiri nemapuranga kuti akarovererwa afire vanhu. Jesu chakaita kuti anogara kumba kwaJoseph. Joseph ari stepfather, he was a carpenter. Carpenter munhu anoshanda nezvipikiri nemapuranga. So for 30 years Jesu achishanda naJoseph, he was gaining experience yepain. Why? Because kana uri carpenter pane musi waunozorova nesandu, pane musi waunobayiwa nechipikiri, pane musi waunoremerwa nekutakura danda. Saka Jesu pacross paanoti baba varigerera havana chavanoziva. He was out of experience yekuti have passed through mapain emanews nekutakura matanda aya for a long time. So Joseph was a key figure mudestiny yaJesu, which means Joseph as pastor, but nekuda kwokuti ane nyasha, ane grace dzakaiswa naMwari mari. So there are times yekuti we only want to relate maybe nemapastor chete, chiti pamwe ndo vane ropafadzo, ndo vanonzwa naMwari. Munhu wese muupenyu ane chamwari chiri mari chekuti ukava nemeso mweya unogona kuchiona. Zvafana nevabereki vedu. Kana Bhaibheri chitikudza baba namai vako mazuva ekuramba anowedzerwa panyika, kalenda rako riri murespect and honor yemaparents. Blessing iyoyo iri muoffice, iri muparental office, haiwanikwe kuchechi. Hakuna kumwe kwainowanikwa. Zvokuti munhu akada kutokuroya, munhu achakudza kuti mubereki wako hasi right. Chiyana nevabereki vako. Nyaya yekuti ndeyekuti kana vakatonzi vanoroya, kana Bhaibheri chingoti kudza baba namai vako, harina kuisa koma roti kana ari muroyi imbosiya, kana achidhakwa imbomira. Office yekungova parent haisi office yecharacter, ioffice yekuti akaita give birth to you chete. So that reason yekuti akakubereka, character does not matter. Akakubereka yeye ukamutengera sugar ari muroyi, you can still carry the blessing. Why? Nekuda kuti ari muoffice yake as a parent. Pakatoita officer vari kurwara vapera-pera, so iwe uri giant, ungarambe kusungwa here kuti ane maperero ako yazviti unotovharirwa, unotopinda mukati.
but you don't what is kumudarika, but ari under the office, the system. So when one is chosen by God, up in the office, up in the system, your kingdom, I don't need the respect and honor for you to attract the blessing and the favor of God. Yakaiswa na Mwari mavari. Nokuda kwa kuti ana kuzvisarudza, asi kuti wakatosarudzwa na Mwari wacho kuti apinde mu system ye kingdom, kuti agone kuva munhu anotransfer ya blessing. Handisiri ini ndinokomborera munhu safundisi, but ndakatakura chikomborero chemunhu nekuti ndiri muofisi yacho. I will repeat. Handisi inini pastor ndinoita kuti vanhu vakomborereke. Inini ndingori a vessel yekusvitsa, ndinenge hosepipe. Hosepipe haipe vanhu mvura asi inosvitsa. So there are times yekuti uri kuda mvura, tepi iri kure, uri kuignore hosepipe uchiudza kuti hausiri unonipa mvura, ndabasa mvura haisvike kusvika waconnecta that hosepipe. So there are times yekuti we need to understand kuti Mwari unoshanda nevanhu, munhu anokosha, munhu ane value. Ukanzwa Mwari akuti kuna Adamu hazvina kunaka kuti munhu ave ega, munhu haasi attack of the demon, ari under a challenge yekuti haana a person, nokuti shoko rakanzi be fruitful, multiply rinoshanda kana wane mukadzi wacho. So kana usina mukadzi, no matter prophecy yakataurwa sei iyoyo haimanifeste nokuti una Mwari chete but hauna munhu. So there are times yekuti ukashaya munhu unogona kutofungidzira kuti pane mweya china iri kukurwisa. Gamba you need connections. 2 Kings chapter 4, mukadzi wemuprofita akanzi enda nokumbira mavhesi zvitini musociety. Mafuta kuwanda kwawo hasi determined neanointing, nokuti Bible rinoti zvitini pazvakapera mafuta akabva amira. So the number of vessels ariko ane chekuita nesociety. Akanzi go and borrow from your neighbors. So your neighborhood, your network matters for blessing. Your network in society matters for blessing yako. Nokuti namba yezvitini haibve kudenga, inobva musociety maunogara. Wairelata sei nevanhu vaunogara. Remember aitova mukadzi waprofet, which means sometimes anga ane status, my prophet haataure nevanhu, alimita zvitini zvake. So there are times yekuti swallow your pride, visa status yako, relate with people with the fear of God and the love of God, so that you create a network for a greater blessing. So ropafadzo zhinji yakamira muupenyu hwevanhu inyaya yekuti havana vanhu. God bless you. I wish you were more time. Evangelist, what a word. Amen. What a word. The value of men. Kukosha kwemunhu. We're also live on Facebook. I'm going to go rewatch it, also share it as well. Evangelist, your information, your handles and contact details. All right. Contact detail. One up on Facebook, TikTok, and also WhatsApp. 0772-914-701. 0772-914-701. Uye ma streets matinoparidza always meet. God bless you. Wow.